tofara zvikuru kuti nhasi serali yakaita sayoyi yapresident tikuona kuti rali yakakosha kwatiri zvikuru inokwanisa kuzotisimudzira mukati mepovhati yose yamuri kuona iri kuitika munyika urombo. Tashinga kwenguva yakareba tichitambudzika nemusangano wezanu takambovavhotera vanhu they don't give thanks but still now takavasiya takavaregera hatichinei nazvo izvi takafamba navatsvangirai kusvikira nhasi saka still tikutasira change kuna vachamisa and tine chokwadi we are going to move forward to this election 2023. We understand we are going to win this election without failure. Kana kuri kuti pane zvimwe zvingaitika but we doubt very much we are going to win this election. Ndovimba naizvozvo. Dai Mwari vatitungamirira tiyambuke zambuko iri. Nekuti ndiye Joshua angosara chete kutiyambutsa pagungwa dzvuku apa. Tinoziva nokuda kwaMwari mazano akatitarisa. We are fighting this liberation to liberate ourselves. Still we are going forward. Charwisana nawo saka musi wa 2023. Tikutasira nyika itsva musi wa 24. Timuke tichita this celebration. I understand this is our focus. 23 free. 23, yeah. Free. Teta free. Teta very, very free. Nyika inenge yavo maoko edu. President vanenge vakuita zvavanodawo. Vanamboshandawo. Vanhu vambosenza vambobatawo maspacelip. Isusu sevanhu vakuru hatichada kushanda asi vana vatiitirewo. Kwete kuti uchengete mwana kubva ari mudiki kusvikira akwegura owana ochengeta muroora uchimutengera zvese. Vana they are failing to do this. So ndo muono wandinawo ndechokwadi kuti tikubuda to this election. Same community, what do you have to say? Kusangana president, no more zoti na president Chamisa, no zoti. Ndasangana na president Chamisa, chandiri kuda inini andina basa nezvinzvimbo, chandiri kuda ugaro hweZimbabwe. Vanhu veZimbabwe vatambura. Vanhu veZimbabwe vari kutambura havana mabasa, havana chii handizvika. Izvo vanhu vari kumukira kumabhawa, vari kuita zveguka. Hanzi mutoriro hatina ndiuzivo. Ini pandakakura inini ndaziva kuti kwaune mbanje. Ese madrugs. Zvakuita vana voita madrugs. Ende madrugs acho vari kutengesa madrugs iwawo ndo vacho vanzi ndo vari panyanga. Tangoti daiwo zvinhu zvanaka munhu wese ashanda atsvagira mhuri yake ndinono baba wo ende ndinono baba wo vatonesekana bhozi ndinoona 3 vana 3 vacho kuti ndivagonese kuti ndodii handana basa chandiri kudai basa. Aiwa tokutendai nezvamaita izvi. Isusu kwedu ndiri mugwekwesemwa tina MP wedu. I cannot mention the name but still is doing nothing. Ane 2 terms but hatina kuona development yamboita. Still we are trying something. Tina MP wedu atakaisa vatikutarisira Mwari vakamutungamirira tinobuda tinowina this election.